Mangwanani mangwanani akanaka vedare tinokukamuchirai zvikare kune chimwe chirongwa pano pa Zoom Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomanashi muri sei chitu pachangu vikai rimwe gore mainge muri muna 2005 ndainge ndichigara mutown ndokubva ndasangana neumwe musikana. Musikana uyu ainge aine 20 years at that time. Inini ndainge ndatova ne 25 years. Musikana uyu ainge achiti iye vabereki vake vainge vari vekuZambia. Takabva tatanga kutaudzana ndokubva tawirirana that same day. Ndakazoti ndava kuda kuvata naye but ndakabva ndashaya nengo yake. Ndakazama kusangana naye pabonde but ndakashaya nengo yake. Ndakazama katatu kose but apana kana chandainge ndichiona. Ndaiona pasina kana chinhu pamusikana uyu. Ndakabva ndamubvunza kuti zvinhu izvi zvakamboitika kwauri here. Iye akabva ati handizivi. Ndakabva ndamukumbira kuti is it okay kuti ndinge ndichideedzawo shamwari yangu ambozama. Cause iye musikana uyu aitoragidza kuti panguva yacho ainge achitonzwa mafeelings ekuti anofanira kuti ange achiita bonde nemunhurume. Sezvo inini ndainge ndakundikana kuti ndimupedze mafeelings ainge achinzwa. Akabva abvumirana neplan iyo yandainge ndamuudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimbodanawo shamwari yangu. Cause shamwari yangu ainge ari panze. Ndakabva ndabuda ndokubva ndaudza shamwari yangu. Pandakamuudza shamwari yangu iyeye zvose zvandainge ndasangana nazvo mukati umo mandainge ndiine musikana wangu, shamwari yangu yakabva yatanga kutondiseka. Iye akabva atomhanya mumba muya nemufaro achifungidzira kuti zvake zvainge zvaita. But after 10 minutes, akabva adzokawo ainge atoriwo confused kuti kochi chainge chichiitika. Akabva ati kwandiri ndashayawo pekuti ndinge ndichiita bonde naye musikana uyu. Nanhasi nyaya iyi inogara ichingondishamisa. Ndinokumbirawo kubvunza kuti kunewo here kunze uko vamwe vakambosanganawo nazvo here izvi zvandakasangana nazvo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo. Hanzi kunze uko kunewo vamwewo here vakambosangana nazvo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi mukomanashi, please post for me. Mukomanashi, nyaya yangu yakatangira pakuti sevavakidzani munokwanisa kuita nguva yekuti munototadza kuwirirana kunyangwe zvenyu makagara pa next nepa next. Hongu zvinowanikwa. Asi chakazonyanya kukonzeresa ndechekuti pandainge ndazova form 3. Nyaya dzacho mukoma dzakawandisa handitozivi kuti which is which. Asi mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye ipapo pandainge ndava form 3 aiva munhu wekuti ainge asina kutendeka. Izvi ndakazozviona later on in our relationship. Iye ainge atova kuma 25 to 26 years ikoko. Uye aiva munhu ainge ari financially stable. Kumba kwedu ainge ava kutozivikanwa kuti uyu ndiye achazova mukuwasha murume wangu. Even motikari imwe iyo ya ainge akatumirwa na mukoma vake avo vainge vachirarama vari ku USA ainge akatoipa baba vangu kuti vange vachiishandisa. Since at that time mukomana wangu iyeye aiva nemotikari yake imwe. Iniwo ndaitoti paari ndipo pachazobvawo marriage yangu ndisingazivi kuti mukomana wangu iyeye ainge asina kuvimbika. Iye aida kuti andiroore pandainge ndichiri form 3 kudaro. Asi chakakonzeresa kuti asanditora apo pandainge ndichiri muform 3. Amai vangu vainge vakati izvi zvekuroorana kana kutizisana tinofanira kuti tinge tichizozviita kana inini ndazopedza O level yangu. Taifanira kumirira for about 2 years. Ameno kuti chii chakazoitika. Asi the next thing mukomana wangu akabva azomitisa mwana wepa next door. Ndipo pakabva pazotangira hondo yose ipapo. Pasina nguva mukomana wangu akabva atouya ndokubva atoroora mu next door wedu iyeye.
Mota akabva atorera baba vangu. Kana iri mota iyo ya ainge apa baba vangu, akabva azotuma hama dzake kuti dzinge dzichiuya kuzotora motikari iyoyo. Baba vangu vakabva vatorerwa motikari iyoyo ndokubva vatanga kushandisa motikari yavo yavainge vachishandisa before vasati vapiwa motikari iyo yavainge vava kushandisa nemukomana wangu. Saka pane pakazouya sekuru avo vanova hanzvadzi yaamai vangu ndivo vakazosiya vateya. Mukomana achi pavakateya inini ndaingoti zvinhu izvi zviri kuitwa zvinhu zvemumamuvhi ndisingatozivi kuti zvinhu izvozvo zvakasiyiwa zvateiwa nasekuru vangu zvaizotokonzeresa. But ivo sekuru mukunoteya vakauya vachibva kumusha vaiva nemazai nemimwe mishonga yavainge vainayo. Sekuru vakashandisa mazai avo avainge vachiti ainge ari mazai ehanga. Vakabva vati kana mvura yoturuka muchazvionera pamhino sefodya. Apa vainge vachibvira mukomana wangu zvekare nemusikana uya wepa next door. Mukomana achi mazai awa akarara akaiswa mubucket raiva neropa rangu rekumaperiods. Sekuru pavakauya vairakidza kuti vainge vatovinga izvozvo nekuti musi wacho wandazotanga kuenda kumaperiods. Amai vangu ndipo pavakazouya muspare room mangu vakabva vati kwandiri kana wava kuchinja cotton because panguva yacho tainge tichishandisa cotton instead of my pads. Saka ivo amai pavakauya kuspare room kwangu vakabva vati kana wava kuchinja kana kuti kana wava kuita weti unofanira kuti unge uchiitira weti mubucket imomo. Vakabva vati bucket iroro usarivhara kana kuriburitsa panze. Mukomana achi zvinhu izvi zvandakaitiswa zvainge zvisiri nyore. I think kuti kune vamwe vanhukadzi vanoziva smell iya inobuda paropa rekumaperiods. I think you know the smell. Ndakaita 4 days ndiri kumaperiods ndichingoitira weti ndichikanda macotton bucket iroro. Apa bucket iri raisambobuda panze. Apa ndainge ndaudzwa kuti andifanire kuti ndinge ndichivhura mawindo kana kuvhura door. Like pandinenge ndichibuda ndinofanira kungovhura door ndobva ndavhara. Musperu mangu makazopedzisira mava kunhuhwa. Zuva rechi5 sekuru ndopa vakazopinda musperu mangu vakabva vati mukomana wako uyu wakarara naye here. Inini ndikabva ndati hongu sekuru mukomana wangu ndakarara naye. Vakabva vati uchirara naye wainge uchida kuzoita naye here vana mune ramangwana rako. Inini ndikabva ndati hongu sekuru. Ivo sekuru vangu vakabva vandipa mazai aya avainge vachiti ainge ari mazai ehanga ainge ari maviri. Vakabva vati muzukuru bata mazai awa utaure zvose zvaunoda. Ndakatora mazai aya. Pandakagamuchidzwa mazai aya inini mukoma ndakabva ndangoti ndiri kuda kuti mose munge muchipera kufa because mandirwadzisa kusvika pekupedzisira. Ndapedza kudaro sekuru vangu vakabva vatora mazai aya ndokubva vanyika mazai aya zvakare mubhaketi riya rainge rakazara weti neropa rekumaperiods nemaused cotton. Ndokubva vandipa umwe mucheka kuti ndinge ndichipfeka mucheka iwoyo. Mucheka uya wavakandipa wainge uri wewhite. In fact rainge rakatoita gemens riya rekumasowe ende gemens iroro rairakidza kuti rainge richangobva mukusonewa. Ndakabva ndaripfeka gemens riya. Ndakati ndapedza kupfeka gemens riya sekuru ndokubva vati kwandiri muzukuru nditevere panze. Takati tava panze paya sekuru vakabva vatora bhaketi riya ndokubva vandidira zvekuti ndakasara ndakaita red neropa. Saka isusu imba yedu street redu ndiro riri kwekupedzisira kwelocation. Kuseri kwedzimba dzedu panguva yacho kwaiva nekamwe kachisango. Inini nasekuru takabva tabuda gedhi repamba pedu ndokubva tafamba tiri mustreet ndokubva tapota kuseri kwedzimba dzemustreet medu. Tava ikoko sekuru vakabva vatanga kuchera gomba padhuze nejurawo remunext door wedu. Izvi takazviita it was around 10 p.m. Sekuru vakachera gomba riya zvekuti rainge rakadzika almost kusvika mumabvi mavo. Takatobuda pamba tainge tiine pik nefoshoro plus bucket riya nemazai aya. Mukomana achi ndainge ndichingofamba ndichingochururuka weti dziya.
dzainge dzakasangana neropa. Sekuru vakabva vati vapedza kuchera gombaria, ndopa vakabva vati kwandiri, muzukuru, kurura hembe dzako. Ndakabva ndabvisa gemenzi riya nenight dress rainge riri pazasi pegemenzi, ndokubva ndangosara ndisina kana chandainge ndakapfeka. Sekuru vakabva vati kwandiri, muzukuru, kanda zvinhu izvozvo mugomba, asi unofanira kuti unge uchizvikanda uchizviita nehasha. Inini ndakabva ndakanda gemenzi riya nenight dress riya ndichiita zvekukanda mugomba nehasha. Vakabva vandipa mazai aya maviri, vakabva vati kwandiri, muzukuru, pinda mugomba umu, asi kana wapinda mugomba meka shuwa kuti unogadzika mazai awa zvakanaka mugomba pamusoro pezvinhu izvo zvawatanga kukanda mugomba uchiita zvekukandira nehasha. Ndakabva ndapinda mugomba muya ndokubva ndagadzika mazai aya pamusoro pegemenzi riya nenight dress riya izvo zvainge zviri mugomba. Ndiri mugomba imomo, sekuru vakabva vati kwandiri, taura kuti iwewe boyfriend's name hidden waparira dzinza rako. Ndakati ndava mugomba imomo, sekuru vangu vakabva vatanga kundiudzira zvinhu izvo zvandainge ndichifanira kutaura. Vakabva vati kwandiri, muzukuru, ita kuti iwewe boyfriend's name hidden waparira dzinza rako rose. Zai iri raifanira kuti ringe richizochochonya, ende kuchochonya kwaro raifanira kuzoburitsa zvibereko zveupenyu. Asi kufushira kwandichaita zai iri ngachive chiratidzo chekufushirwa kwembereko yako. Iwewe navose vedzinza rako muchatadza kubata zvibereko zveupenyu. Ndakati ndapedza kutaura zvose izvo zvandainge ndaudzwa nasekuru vangu, sekuru vakabva vandipa rimwe zai ndokubva vati kwandiri, taura kuti girlfriend name hidden. Kufushira kwandichaita zai iri ndafushira nekuda kwekuti iwewe wasarudza kukowa mumunda mausina kugara wamborima. Newewe waparira dzinza rekwenyu, vanasikana vekwenyu vachafa vasina vana. Ndapedza kutaura zvose izvo zvandainge ndaudzirwa nasekuru vangu kuti ndinge ndichitaura. Sekuru vakabva vatora bhaketi riya ndokubva vandidira neweti dziya dzainge dziri mubhaketi neropa rekumaperiods zvese nemakotoni awo ainge ari mubhaketi imomo. Vakabva vazotora kamwe ka 5 liters kemvura ako kataenge tabva nako kumba ndokubva vatanga kundigezesa. But vainge vachindigezesa vachiita zvekundidira ndiri mugomba muya. Vakati vapedza kundigezesa vakabva vati chibuda. Sekuru vakabva vatanga kufushira gombaria vakabva vati kwandiri, kana tikazosangana nezvinhu zvatinenge tasangana nazvo muzukuru usatiza wazvinzwa here muzukuru. Iniwo ndakangoti maybe kwainge kungoriwo kutaura. Ivo sekuru pavakandiudza kuti munzira tichidzokera kumba taikwanisa kuzosangana nevamwe vanhu ende ndaisafanira kuzovhunduka kana tasangana nevanhu vatinenge tasangana navo, handina kunzwisisa ende handinawo kuzvinzwisisa kuti the reason why ndisina kukwanisa kuzvinzwisisa inhau yekuti kunzvimbo kwacho kwatainge tiri kuseri kwedzimba plus nenguva yacho handina kana kumbogara ndafungidzira kuti tava kudzokera kumba tinokwanisa kuzosangana nevanhu. Takati tava kufamba tichidzokera kumba takangokaruka tasangana nevamwe vakadzi vainge vari vatatu. Handizivi kuti vakadzi ava vakabva nekupi, but vakadzi vaya takangokaruka tasangana navo ndokubva tapesana navo. Takati tava kupesana nevakadzi vaya, I think my face avo vakadzi ivavo ndakatovaziva kuti ko vanhu ava zvavari vana nhingi, ko ava zvavari mai nhingi wani, because vanhu ivavo vainge vachitogara mulocation medu imomo. But mangwana acho ndakazoti ndamuka ndakabva ndakanganwa zviso zviya kuti vanhu vaya vatakasangana navo tichibva kunocherera zvinhu zviya zvatainge taenda kunocherera nasekuru vainge vari vanani. But usiku ihwohwo ndakatokwanisa kuziva kuti vanhu ivavo vainge vari vanani. Vakadzi vaya vainge vasina kana kupfeka kana chinhu. Takapesana navo ivo vakabva vaenda pagombaria rataenge tabva mukufushira inini nasekuru. Vakadzi vaya vakambomira ndokubva vazotanga kufukunura zvinhu zviya zvatainge tacherera. Sekuru vakangoti ya nzvimbo ino ine varoi ndabvuma, nhasi chaiye handirari munzvimbo muno. Same night iyoyo takati tichingodzokera kumba sekuru vakabva vatoperekedzwa kumusha nababa.
because baba vaiva neimwe motikari yavo yavainge vainayo. Takati tagara mukomanashi, musikana uya wepa next door, mimba yake yainge ichingokura. Akazoti auya kumasungiro, ndipo paakazoita miscarriage, ndokubva angoshaika, izvo zvainge zvisina kana tsarukano. The rain season yakati yatanga, pamba pavo pakabva parohwa nemheni, but pamba pavo pakarohwa nemheni two times. Kechi two, meni iya yainge yarova pamba pavo, yakabva yarova imbwa, imbwa iyoyo yainge yarova nemheni, ikabva yafa. Kubva ipapo, mukomana uya akabva azoita accident, ndokubva afa. Now I am married mukomanashi. Mukomanashi, vana vepo vose vasikana, hakuna kana umwe zvake ane mwana. Kumashure kose izvi hangu mukomanashi, ndainge ndichingozvi ignore, ndichingotiwo maybe kuda kwa mwari. But now, ndava kuona zvipoko mukomanashi, kana uri usiku andirari. Even kudzokera kumba kwedu, inini ndava kutochika kuti kana ndikadzokera kumba, ndipo pandinoona mukomana wangu uya, wandainge ndichimbodana na naye, wandakazoitira miko, ndina sekuru vangu, ndinomuona akamira mumepo. But anenge asiri ega, anenge akamira mumepo kudaro, ari iye nemusikana uyo, ainge ari mu next door wedu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuvaona vakagara mumuti, izvi zvinowanzo kuitika usiku. I am really scared mukoma. Now in December, I must travel back to Zim. Nguva yanga yati rebei, because my air tickets are not today, saka kumba andikwanise kudzoka always. Manje ipapapa, nezuro chaiye ndakasangana nemusikana uya akafa, watakaitira miko, inini na sekuru. Ndainge ndichitobuda pamba, ndichida kuenda kubasa. Saka ndakangoona umwe mukadzi ainge akamira kumberi kwangu achinonga snow. Saka ndakati ndakatarisa munhu uya ainge akachonjomara achizama kunonga snow, ndikabva ndatoti ko munhu uyu kasi ava kutanga kupenga here. Mukadzi uya akabva azocheuka. Paakazocheuka achinditarisa, ndokubva ndatoona kuti inga musikana uya akafa. Uya uya wandakaitira miko pandainge ndichiri kuZimbabwe, ende ainge achitori nenhumbu yake ipapo pandakamuona nezuro. Saka pandakada kuridza mere, murume wangu nevana vainge vachitobudawo mumba, ndakabva ndashaya kana simba. Because where do I start kuudza murume wangu nevana this story? Ndinotangira pai chaipo kuti ndinge ndichivaudza kuti right now ndiri kuona zvipoko. Ndakazoti ndasvika kubasa, I then immediately called amai vangu who is back in Zim. Saka ivo amai vakabva vati kwandiri, since sekuru vako vakafa, ivo ndivo vaikwanisa kugadzirisa nyaya idzi, havasisina idea yekuti toita sei. But vari kuti pane kumwe kwavakamboenda, hanzi kuguruve so, hanzi kune umwe muno. Akava ati, kana ndichida mweya wemufi pandino ya kuzimu, munhu iyeye ari kuguruve, anokwanisa kundigadzirira, hanzi mweya wemufi iyeye, ndiwo unenge uchizo ndichengetedza. Kuti ndisaramba ndichingoona zvinhu izvi zvandiri kusangana nazvo. Asi mari yacho iri kudiwa mukomanashi, ha ndapererwa. Hanzi ndinofanira kuti pandino ya kuZimbabwe, ndinofanira kubata at least 12,000 pounds kuti ndikwanise kubatsirwa. Hama dzangu handitoziviwo kuti ndodi. Kana iye murume ndinomuti kudi, ndinomuti mari iyi yandiri kuda kuti ndinge ndichizoenda naye kuZimbabwe ndeyei. Iyo yakawandisa kudai, because inini nemurume wangu ma savings edu tinongoisa pamwe chete. Saka kana ndikada kutora mari, iye anobva azviziva kuti ndatora mari. Apa ndava kutya kuti izvezvi ndofambira here kuenda kuZimbabwe kuti ndinorariswa pamusoro peguva, semaudziro andakaitwa naamai vangu kuti ndo maudziro avakaitwa nemunhu iyeye wavo wekuguruve. Kana ndikaitwa saizvozvo zvekuti ndinonorariswa pamusoro peguva, zvinozoguma nepi? Ndapererwa mukoma vangu, nyaya yacho yakarebesa. Even kuno kwandiri mukomanashi, vanhu vandakatadzira chaivo vazhinji. Pari zvino chandiri kungoda rubatsiro, ndiri mutadzi kudara. I just need advice. My mistakes angu akawandisa, because kana vanhu vakandiudza kuti ndinofanira kumagadzirisa, I don't even know where to start.
I have to divorce my husband kana ndafunga kukorekta my mistakes angu because kuti ndive naye nyaya yacho mukomana shikana imi matoita mudiki pairi but I need help. Yes, ndakatadza but ndoenda here kumusha ndonogadzikwa here mweya wemufi kuti ndikwanise kurarama murunyararo kana paine ane chekubvunza mozondiudza. Thanks. Vedare, ndo message yandaka tumidzirwa navanzvadzi vedu. Message yakatondishaisawo hope. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Asi please, ngati taure navo mucomment section. Zvimwe zvacho so zvinotyisa. Vedare, ndoma messages andanga andaka kubatirai. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.